Ehe. Zvinhu zvinotaura muprofita Hagai. Zvanzi negore rechipiri ramambo Dhariasi nomwedzi wechitanhatu pazuva rokutanga romwedzi, shoko raJehovha rakasvika kuna muprofita Hagai, kuna Zerubhabheri mwanakomana waSheatari, mubati waJudha, nokuna Joshua mwanakomana waJehozadhaki, muprista mukuru, richiti, Jehovha wehondo unotaura achiti, vanhu ava vanoti nguva yechigere kusvika, iyo nguva yokuvakwa kweimba yaJehovha. Ipapo shoko raJehovha rakasvika kuna muprofita Hagai richiti, ko zvino inguva yamungagara imi mudzimba dzenyu dzakashongedzwa namatanda eimba ino riri dongo here? Zvino zvanzi naJehovha wehondo, cherechedzai zvamakaita. Makakusha zvizhinji asi makacheka zvishoma. Munodya asi hamuguti, munomwa asi hamugungwi, munofuka asi hakuna unodzirwa. Unobatira mubayiro, unobatira kuti azvichengete muhombodo yakabvooka. Zvanzi naJehovha wehondo, cherechedzai zvamakaita. Kwirai mugomo muuye namatanda muvake imba iyi. Ini ndichaifarira uye ini ndichakudzwa. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Makafunga kuwana zvizhinji, tarirai zvakangoita zvishoma. Makati mazviisa kumusha, ini ndakafuridzira pamusoro pazvo. Nemhaka yeiko? Ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Nemhaka yemba yangu riri dongo, mumwe nomumwe wenyu achimhanyira kumba kwake. Saka denga rakaramba nedova nemhaka yenyu, nenyika inoramba nezvibereko zvayo. Ndakadana kuoma kuuye panyika, napamakomo, napazviyo, napawaini itsva, napamafuta, nepazvinoberekwa nevhu, napavanhu, napazvipfuwo, napamabasa ose amaoko avanhu. Ipapo Zerubhabheri mwanakomana waSheatari naJoshua mwanakomana waJehozadhaki, muprista mukuru, navanhu vose vakanga vasara vakateerera inzwi raJehovha Mwari wavo namashoko omuprofita Hagai, sezvakanga atumwa naJehovha Mwari wavo. Vanhu vakatya pamberi paJehovha. Ipapo Hagai, nhume yaJehovha, wakataura navanhu sezvaakarayirwa neshoko rakatumwa naJehovha akati, ndinemi, ndizvo zvinotaura Jehovha. Jehovha akamutsa mweya waZerubhabheri mwanakomana waSheatari, mubati waJudha, nomweya waJoshua mwanakomana waJehozadhaki, muprista mukuru, nomweya wavanhu vose vakanga vasara vakauya vakabata paimba yaJehovha wehondo Mwari wavo nezuva ro24 romwedzi wechitanhatu negore rechipiri ramambo Dhariasi. Amen. Rangarire tiri kutaura kuti mutore zvinoendana nenyaya yatiri kuparidza pamusoro payo, yatiri kudzidza nhasi, nyaya yechipo chechirikadzi. Jesu akaropafadza chipo chechirikadzi. Inzwai munzwe zvinotaurwa kuna muprofita Maraki wechitatu, kubva pavhesi yonomwe. Kubva pamazuva amadzibaba enyu makatsauka pane zvandakarayira, mukasazvichengeta. Dzokerai kwandiri, neni ndichadzokera kwamuri, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Asi imi munoti, tichadzoka pazvinhu zvipi? Ko, munhu ungabira Mwari here? Nyanga zvakadaro munondibira. Asi imi munoti, takakubirai pazvinhu zvipi? Pane zvegumi nezvipiriso zvinotsaurwa. Makatukwa nokutuka nokuti munondibira, iro rudzi urwu rwose. Uyai nezvegumi zvose muimba yokuvigira, kuti zvokudya zvivepo mumba mangu. Mundiidze, naizvozvo zvino ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Muone kana ndisingakuzarurirai mawindo okudenga, ndikakudururirai mukomborero wamuchashayiwa pakuisa. Ndichatukawo vhudzi nokuda kwenyu, urege kuparadza zvibereko zveminda yenyu, nemizambiringa yenyu haingazuki zvibereko zvayo mumunda nguva isati yasvika, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Ndudzi dzose dzichati muri vanhu vakafara, nokuti muchava nyika inofadza, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Mashoko enyu akanga ari makukutu kwandiri, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyange zvakadaro munoti, takataurireiko pamusoro penyu? Imi makati, hazvina maturo kushumira Mwari. Takawaneiko zvatakachengeta zvaakarayira, zvatakafamba takapfeka nguo dzokuchema pamberi paJehovha wehondo? Zvino tinoti vanozvikudza ndivo vakafara, zvirokwazvo vanoita zvakaipa ndivo vanovakiswa, zvirokwazvo vanoidza Mwari vachipukunyuka. Ipapo vaitya Jehovha vakataurira naJehovha, akateerera akanzwa bhuku yokurangaridza ikanyorwa pamberi pake. Nokuda kwavanotya Jehovha, vachirangarira zita rake, vachava vangu, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo.
ivo vangu chaivo nezuva randichazviita. Ndichavanzwira tsitsi somunhu unonzwirwa tsitsi, unonzwira tsitsi mwanakomana wake unomubatira. Ipapo muchavaonazve kusiyana kwowakarurama nowakaipa, kwounoshumira Mwari nousingamushumiri. Amen. Zvikanzi ipai Jehovha ndio muone kana ndikasazarura mawindi edenga, ndikasakuropafadzai muminda yenyu, ndikasakuropafadzai mumatura enyu, ndikasakuropafadzai pazvipfuwo zvenyu, ndikasakuropafadzai pamabasa enyu ose, ndikasakuropafadzai pamhuri dzenyu, ndikakuwanzai. Ndozvinotaura Jehovha. Anzi ipai nemwoyo wose, ipai zvakatarwa. Muri kunzwa? Rangarirai kuti ndataura kuti hazvisi zvomari zvoga, hazvisi zvechegumi zvoga. Pane zvimwe zvinhu zvose zvakatarwa naMwari zvatinofanirwa kuenda pamberi pake tichiita, semitambo yake. Tikati mitambo yekushumira, haisiri mitambo yaitwa navaIsraeri kare, vachiswera vachitamba, vachidhakwa, vachimwa nokudya. Zvikanzi zvavo zvekushumira zvezvakawanda, kuswera muchimunamata, kumuimbira nokumukudza zuva rose, muchichengeta utsvene nekururama pamazuva iwayo. Ndizvo zvinoda Jehovha. Ndizvo zvaakatema nezvaakatonga. Ndizvo zvaanoda kupirwa kwaari pamweya, kuti akuropafadzei, ugokuropafadzei zvikuru pamweya. Musimukire pamweya, muve neruzivo nouchenjeri hwakanyanya. Wadaro Jehovha kuna muprofita Maraki. Zvanzi kuna mapitirema, mungatamburira mazuva ose, kutamburira upenyu hwenyu. Pazvinhu zvizhinji mungazvitamburira zvenyu, kuti muendese vana kuchikoro, kuti mubhadhare rende, kuti muzvipfekedze, kuti muonekerewo pana vamwe, nezvimwe zvose zvakadaro. Jehovha urikutaura kuti unopa vaanoda varere. Unopa vakaipa here? Tikutaura Pisarema. Todzokera kunani? Kuna Maraki. Ungape vakaipa here? Havazirivo vari kutaurwa. N'anga dzinoita nehuroyi hwadzo, asi Jehovha unoropafadza vanhu vake. Mukunzwa? Kana iwe uchishayiwa, zvichida pane zvimwe zvinhu zvausiri kuzadzisa kuna Mwari, zvinhu zvauri kumunyima, iye akakunyimawo nechimwe chete ichocho. Unoziva kuti akangokunyima nechimwe chete chokuti haasi kukupa mari chete zvatokwana. Munyika inoda mari unototambura zvikuru. Zvichida uri kumunyima zvakawanda, iye ari kunyima chimwe chete. Anokwanisa kuti ari kukupa pamweya okunyima mari, kana kuti okupa mari okunyima pamweya, nekuti hausi kumupa zvakakwana zvinomufadza. Mupei zvaakatara nezvaakatonga, pamusoro pezvose zvamunobvisa mumatura enyu, muminda dzenyu, zvamunobvisa kubva kumabasa enyu. Mupei zvomweya. Muri kuzvinzwa? Rangarirai kuti kana wakaita mhiko kuna Jehovha wakati ndichamupa chakati, kana kuti ndichamuitira chakati, uzadzise zvinhu izvozvo. Zvanzi Jehovha anovenga kutaura kwamapenzi, kunonyengera, kwokuswera vachitaura kuti vanoita zvinhu vasingafe vakazviita, kumunyengedzera nokumubata kumeso. Munoti haaone here, haazive here, haarangarire here zvamunotaura nemiromo yenyu, kana zvamunofunga mukati memwoyo yenyu. Naizvozvo kana muchizoona achizokushayisai, musacheme-cheme. Zvikanzi ndipei kuti imba yangu ivakwe. Takuna muprofita Hagai.
Ndipei kuti imba yangu ivakwe. Unzai, endai munotora matanda kubva mugomo. Ndipei sirivha yenyu negoridhe renyu. Ndipei machira enyu namatende enyu namatehwe enyu, kuti imba yangu ivakwe, ikwenenzverwe inakwe, vanhu vashumire. Isusu takati imba inovakwa nomunhu mumwe chete. Munhu mumwe chete una Mwari. Jesu ari pedyo newe. Jesu ndiani? Shoko raMwari. Iwe pachako neshoko raMwari nomweya mutsvene waMwari. Uri kuzvinzwa? Kuita hutatu mumwe. Kristu aripo, Mwari aripo semweya wake, newewe uripo, muri chinhu chimwe chete, maita sungano. Maita sungano. Ndokuvakwa kwetemberi ikoko, kuita zvakanyorwa mukati meshoko, uchibatsirwa nomweya mutsvene. Ndo zviri kunzi endai kugomo munotora mapango, muende mumakomo munopfura mabwe, kupungura mabwe kuya, kuti muuye kuzovaka imba yaMwari. Iwe unoivaka woga yako, ini ndinovaka yangu. Ndatizivei kuti kupa Mwari kwakadini. Mazviwa kahama adiwa. Aiwa, tinotenda. Ngatidzokerei kunyaya. Mark 12. Takuverenga zvino kubva pavhesi 41. Jesu norumbidza chipo chechirikadzi. Zvikanzi makaendawo kuna Ruka 21 vhesi 1 to 4 munowana nyaya iyoyo iripo. Kuna Ruka mavhesi 4 chete, sezvaingori pano. Tichiverenga zvinonzi, zvino wakanga agere akatarisana nechivigiro chemari. Zvikanzi panouya pachiiswa mari. Panguva yaZakaria muprofita. NdiZakaria here kana kuti baba vaZakaria? Ndakanganwa zita rayo. Akatora Josia achiri mudiki. Pakauraya imba yavo yose naAtaria. Akazomuita mambo, Ataria akaurawa. I think ndiZakaria. Ndokanganwa mazita. Ndiregererei. Zvikanzi Josia paakanga kure akaona imba yaMwari nezvayakanga yaitwa naAtaria, nokutorwa zvinhu, nhumbi dzayo dzose. Ataria wainamata Bhaari, saka zvaaiona zvinokosha aitora achiendesa kunonamatisa Bhaari. Yakava nemaburi parufu apo, mamwe matanda akanga owa, madziro ayo ashata. Zvikanzi naJosia, ko isai mabhokisi panopinda navanhu mukati metemberi. Vanhu vapota vachidonhedza makobiri avo imomo. Muchaunganidzira kuimba yokuchengetera iri mukati metemberi. Kana yakwana, haana kuti kana yakwana. Zvikanzi motanga kupa vavaki vachivaka vachigadzirisa temberi. Zvichida pakapera gore nemakore 2, zvichida 3. Josia akauya akazotarisa temberi akaona hakuna chaitwa kana nechimwe chete. Kunzi ko imi munogodarireiko imba yaMwari sei isiri kuvakwa? Kana kuti kwaendeswa Mwari ndekupi? Kana kuti dzimwe nguva yaingochengeta zvavo? Asi pamabhokisi iwawo tingati chakanga chiri chivigiro chaMwari. Pamunongosvika pasina akakutarisai, pasina anokubvunzai kuti maisa mari, mongodonhedzera mukati. Zvichireva kuti hanzi munopa nemwoyo wenyu wose kuti imba yaMwari iite sei? Ivakwe.
sezvakataura Mozisi vachiri mugwenga. Pakanga poda kuvakwa tebhenekeri yaMwari nemidziyo yayo, atari yezvinopisirwa, atari yezvinonhuhwira. Pakanga poda kuvakwa areka yaMwari. Pakanga poda kugadzirwa tafura yazvingu nechigadziko chomwenje namatende ose. Zvikanzi akakumbira vanhu kuti vauye nezvavanokwanisa kupa. Vanhu vakapa nomwoyo wose. Muri kunzwa? Munhu sezvaaigona. Zvikanzi vanhu vakangoramba vachipa chete. Nyange zvinhu zvakanga zvakwana. Vakazoti ho. Zvanyanya izvi zvamakutipai. Chigarai nezvamunazvo, chiregedzai, achabvumidza kuti munhu auye nechipo kutembera. Muri kunzwa? Vakanga vakumbira mahwindi edenga akazarurwa. Vanhu zvavo zvekuchema kuti tofira mugwenga, tichadya here nyama muno mugwenga, tichadya maonyenzi here nezvimwe zvinhu zvinonaka namalichi. Zvekuchema kuti takinge takaungana pamabhodho enyama nehove taigara kudya. Taidya mapampukini, tichidya magaka, tichidya zvose zvataiwana tiri munyika yeGeto. Zvino zvavatiunza muno mugaka tichadya. Tichamwa mvura inobva pai zvatofa nenyota. Zvose zvatinongoona imana ichete. Kwanga kuri kuchema kwavo. Asi pakunzi tebhenekeri yako vakapa nemwoyo wose. Zvegoridhe, zvesirivheri, zvose zvavaikwanisa kuwana. Nyangwe namatanda akanaka vakapa. Zvimwe chete zvona Dhavhidhi. Zvikanzi Dhavhidhi wakanga wakaunganidza pfuma yeimba yake yakawanda. Wakaunganidzira Mwari pfuma zhinji. Ainzi aya ndo matura aMwari. Asi pamusoro pazvo wakanzi wakapa mugove wake wose kuti imba yaMwari ivakwe. Akadanidzira vakuru vamarudzi nevehondo dzake namaadministrators kuti vape kuna Mwari. Zvikanzi vakapa zvikuru kuti temberi igovakwa naSoromoni. Maplans wakanga waita zvose zvaangaita zvanga zvangogadzirwa kuti Soromoni atore izvozvo aone kuti zvaitwa neuchenjeri hwaanga anahwo. Kupa, kuvigira kuna Mwari, kusazvidzora kana uchivigira kuna Mwari. Ini chikuru chandinenge ndichitaura pamusoro pazvo, zvinhu zvemweya. Zvinhu zvakawanda zvemweya zvamunokwanisa kuita zvakanyorwa mubhaibheri umu, zvamusingatombobata kana nemusi mumwe chete. Hongu munokwanisa kupa mari, asi mari yenyu handizivi kuti inoenda kupi. Kana muchindipawo inini, yes, toziva kuti iri kuenda kupi. Asi kana muchipawo nedzimwe kereke, handizivi kuti iri kushandiswei. Handingati kungoswera muchikandira mari dzenyu kuchechi zvakanaka. Tichataura zvedu nyaya yemari izvi, takutopinda mazviri. Kanzi akatarira vanhu vazhinji vachiisa mari muchivigiro. Jesu akatarira. Ndinoona kuti Jesu anogara akatarira chete. Zvamunenge muchiita, zvamunenge muchipa, zvamunenge pamunonamata pose, wakatarira. Mwari uri kutozviziva kuti muri kuita zvipi. Muri kuona? Unozviona zvose. Saka chiita vanhu vari kupaka, saka chii chingamunetsi Jesu? Vari kuita nemwoyo wose. Ndozvingamunetsi. Vanorevesa here? Kana kuti vari kungoenda vanokandira mari mucheche zvavo, vobuda votanga kuita zvavo zvavanofarira. Mari yavaisa mucheche haibatsire, nyange wakaisa yakawanda sei, haibatsire kana usiri kuita zvinodiwa naMwari. Zvakafanana nemari yatondwa kun'anga kana kuchifeve. Mari dzakadaro dzanga dzisingafanirwa kuiswa muchivigiro chemari chetemberi. Kana kupuhwa setithing, sechegumi, zvakanga zvisingafanirwa kuiswa kuimba yaMwari. Zvakanga zvisingatenderwa nekuti zvakanga zviri pamurava. Naizvozvo musaita kuti mari dzenyu dzamunoenda kuchechi, munoendesa kuchechi,
dzive dzakadaro. Handisi kureva kuti muri kunyatsohura chaizvo, muri kuenda parodhi apa munozvishambadza morara navarume. Handisi kureva izvozvo. Handisi kureva kuti muri kuita hungocha nemuchiswera muchikumbira kuti vamwe varume varare nemi kana kuti vamwe vakadzi varare nemi, kwete. Ndiri kureva kuti zvamunoita kunze kwetemberi yaMwari zvinokudza Mwari. Zvinoitwa mune zvitsvene nezvakarurama here? Ndomubvunzo mukuru uripo. Kana zvisina kudaro, zvichida makaenda kun'anga kuti muwane basa iro, makaromba kuti muwane mari iyo, zvichida makaita necorruption dzenyu nezvimwe zvisingatenderwe zvinonyangadza Mwari, yafanana nemari yechifevere kuzwa matura aMwari. Asi zvisinei, zvakanaka zvose nekuti varume venyu ava, vaprofita venyu namapasta enyu ava, vakuru vemakereke vanotambira zvose. Mari vanoida, in'anga dzevanhu. Muri kuzvinzwa? Havasarure. Watombokuona uchida kuisa, wakatodzora ruoko rwako ukati handizegedze ndidzosere mumwe. Vanokurubata ruoko irworwo, vakarumonyorera vakati isa mari muhiri. Muchivigiro chaMwari. Mari yenyu yamunoisa kukereke ngaive neutsvene. Makaisa mari ineutsvene nokururama, zvichida varipo pamusoro vangabatwa nemhosva, vakatungirwa zvakanyanya naMwari pamusoro pekushandisa mari yekereke zvisiri izvo. Amen. Zvanzi vapfumi vazhinji vakanga vachiisa zvizhinji. Amen. Ini semunhu ane salari yake 120,000 pagore, 10,000 pamwedzi, ndo ane chigumi changu pamwedzi wega wega 1,000. Cost of living is $500. Nuruzwana. Imwe 9,000 yese ndoita zvandinoda nayo. Imwe ndotoisa kubank hafu yazvo. Ndine imba, ndine zvose, ndine motikari. Pedzezo pane mamwe mabhindauko andinenge ndichiita. Imwe mari zhinji inenge ichipinda yandisingatomboonesa chechi. Ndinongopa iyo yandinotambira yandinoendera kubasa chete, 10%, 1,000 pamwedzi. Kwete kuti unenge ichiuya iri 10,000, kwete. Yandinokutokupa inenge iri after tax. After tax inenge yasara yashoma. Inosara iri kuma 70, kuma 60 something. After mamwe macharges ese andinongobhadhara insurance nezvimwe zvakadaro. Asi still inokwana. Handitomboshandisa yakanyanya pane mari iyo. 1,000 yenyu ndobhadhara. Handitomboda kunzwa mupasta achitaura nenyaya yetithe. Kukasvika chirikadzi, waiva murombo akaisa tumari tuviri tuduku tunoita fadhini. Fadhini. Hamunoti yaitenga chinhu here fadhini? Zvida yangotenga tuvhu tushoma shoma netumafuta twokungoti ungogadzira chingwa. Zvingwa zvavo zviri flat zviya zvavanhu zvamaJudha, zvavanhu vekuIsrael. Zvichida zvo zvaitengwa nemari iyo. Kana kuti aingotenga kanjiva, hatizivi. Asi hanzi wakauya, ndiyo chete yaakanga anayo, wakasokandira muchivigiro chemari. Kristu akatarira. Kristu akatarira nyangwe nazvino uri kudenga. Mwari wakatarirawo unoona.
zvose zviri kuitika, zvose zvaunopa kuna Mwari unozviona. Chinzwai manzwi aKristu. Akadanira vadzidzi vake kwaari akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, chirikadzi iyi iri murombo yakaisa zvizhinji kuna avo vose vakaisa muchivigiro. Amen. 2 fadhini yake haitenge chinhu. Kana mufundisi achitoverenga mari yaiswa muchivigiro chamari, haatoiverenga, anoisa pasaidhi. Panozongonzi rimwe gore yakaita matutu mafadhini iwawo, ozongonzi hatingoendesai kubhengi anyanya kuwandisa muno, unoverengwa ongobuditsawo kana kuti tumadhora tushoma shoma. Muri kuzvinzwa? Kuna mufundisi ana kutomboverengwa, hasi kutomboonekwa kunge zvinonzi aisa mari. Otherwise auya asina munhu anyengedzera kuisa mari munhu. Zvaatoita zvinotosvoresa. Zvingatokonzera kuti vamwe vanhu vaise shoma. Mupfungwa dzavafundisi zvinenge zvichifamba. Tikanzwa ava vanogowireiko nemari ava, tinenge tichida kuti varambidza kuti vauye namari. Isu ndisi tingatovapa mari. Muzvinzwa? Dzinenge dziri pfungwa dzavafundisi. Ndisi tingatovapa mari pane zvimwe zvatinopuwa. Vanotonyangadza ava vachiswera vachivamisa vane mari ava, vachiswera vachivamisa mumaraini akakura. Okay, pane 100 vapa mafadhini. Anotibatsirei mafadhini? Kana kuaisa kubhengi nhasi hatikwanise kuaisa, totongoachengeta kusvikira awandisa, tozoaisa umwe musi. Muri kuzvinzwa matauriro andinoita? Mushure moune fadhini mune rimwe rakaita senerenga rakabata $1,000. $1,000 yamapepa 10, 100. Kwenyu muZimbabwe hakuna 100. Ndosingowati cho muchivigiro chemari. Chamunongoona nderekunze 100 chete. Iyo inenge iri paera yema100. Asi ndapedza nguva ndakamira muraini ndichitedzera raini kuti ndigokandawo muchivigiro chemari. Nekuti chirikadzi dzose dzakanga dziri pamberi pangu dzichindipedzera nguva. Dai mufundisi angotaura kuti vane mari chaidzo isai mubhokisi, tongoenda tongoisa mubhokisi. Zvandaipinda dzimwe nguva pandaimbovhizitira chechi yana utaunashe. Kwana utaunashe kwaitanga kudaidzirwa vane mari dzepamusoro, ndo aiunza. Kana vapera ivo kozounzwa vane dzepasi. Kana vapera ivo vozounzwa pane dzepasi kupfuura dzavo. Kana vapera ivo zvingoramba zvidaro kusvikira kwasvika isusu tanga tine mafadhini, toendawo tonokanda mafadhini edu. Dzimwe nguva taitozonyara kusumuka, taizongoti ndiro ngaifambe zvayo, tozongodonhedzera imo. Kana kuti pavanenge vachipfuura nepatiri tongoti choti. Muri kuona? Zvaitonyadzisa kupa mari. Asi vanhu vanga vasinganyare vaipa zvo. Vaingopawo nepavaiwana napo. Asi muri kunzwa zvaita. Iwewo kana uchionekwa kunzi unopa mari yakawanda, unotambira mari yakawanda, unopfeka masunja, amasunja, nemukadzi wako anenge akachira, nemotikari yaunofamba nayo aite, zvasikazviita kuti uonekwe uchingokandawo kana $5 izvo. Panobuditsawo dzimwe shangwiti nedzimwe mbinga, iwo waibuditsawo yako. Pane vemabhizinesi, pane working class. Kuzita wese varombo tanga tiri zasi kuti tiri vechikoro kaizvo. Yatinenge tichita naye tinenge tatopuwa navabereki. Tinenge tatoshoretera mari yedu yekuswera tichiita zvimwe zvinhu zvisina musoro wese, zvatinongoitawo sevana vechikoro. Maona manje. Zvanga zvakanaka here? Handizivi kuti munoti zvakanaka here. Zvanga zvakaipa here? Handizivi kuti munoti zvakaipa here. Asi tine nyaya yamafadhini pano.
zvikanzi akadanidzira vadzidzi vake akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, chirikadzi iyi iri murombo yakaisa zvizhinji kuna avo vose vakaisa muchivigiro. Amen. Nokuti avo vose vakaisa vachitora pazvizhinji zvavo, businessman ane $1 million ouya kukanda 1,000. Ini ndine 120,000 yandinotambira pagore, ndokanda 1,000. Apa yakawanda ndiani? Ndozvinonzi naJesu, ini ndapa yakawanda, businessman haana kupa yakawanda. Nokuti business yake anoita mabhiriyoni, anoita mamiliyoni, akukanda 1,000. Zvikanzi apa zvishoma pane zvizhinji zvake. Saka ipapo ndo patinovhunza kuti wapa fadhini ndiani? Wakanga apa fadhini chirikadzi kana kuti ndiye une zvakawanda? Makaenda kuna Jesu munoudzwa unzi akanga ane zvakawanda ndiye apa fadhini. Uyu chirikadzi ndiye apa yakawanda. Murikuzviona? Percentage of income or ability yekukwanisa kuita sekupa. Une potential yekupa here kana kuti hapana zvachose? Chembere yakanga isina, asi yakangomanikidzira yakapa zvayakanga ita. Zvayakanga isina kuti ipe. Yanga iri muhomwe make, yanga iri muhari yake, mari iyo yaigara muhari yake. Akatora mari iri muhari akanoshandisa. Murikuona? Nokuda kwekushayiwa kwake kanga asingafanirwi kutombopa. Nekuti hapana uri kumuexpecta kuti ape. Haana mari, ndizvozvo chete. Asi wakapa. Vane mazimari akawanda vanoexpectwa nevanhu kunzi vape mari, vangopawo mbishana. Vangokandawo imwe yekuti kana vana vavo havape mari yakawanda kudaro. Vanopa yakapfurikidza. Ari kupa kereke chegumi che1,000. Mwana wake achimupa kana kuti 10,000 per month. Murikuzviona manje? Mwana wake chaicho anotambira zvakafanana neni. Ini ndinoenda kubasa ndichifondoka mazuva ose. Saka munhu apa zvishoma. Isu tikuona kunge yakawanda yaapa kana. Nekuti we can't afford. But hapana chaapa. Ari kuita kunge seasina kukanda mari mukereke. Zvikanzi wapa fadhini, wapa fadhini ndiye mukuru. Nekuti as a percentage of his income, as a percentage of what he earns. Hapana chaapa. Zvinotoita kuma 0,0000 zvakati. Zvinoiwa ungarume sendi chairo kuriruma kuti ugwedure uita hafu, wotora hafu wopa mumwe munhu hafu here. Ungarumire sendi. Zvino kana iri 0.000 imari. Kana takuikompeya neyapuhwa neuyu. Wapa mari shoma chirikadzi, wapa 99%. Uri kupa 0.00 something. Wapa fadhini ndiye une mari yakawanda. Hapana chaapa. Mukadzi uyu apa zvake zvose. Murikuzvinzwisisa? Nyaya yatanga ichiti chirikadzi ndiyo yakapa fadhini. Asi chokwadi. Underline ipapo izwirwa. Chokwadi. Chiri kutaura kuti uyu mupfumi angaisa 1,000 ndiye apa fadhini. Nekuti pane zvaanogona kuita, hapana chaaita. Potential yake yanga iri yekuti anopa kana 100,000. But apa 1,000. Inzwa munzwe vanhu we, inzwa munzwe vanhu we. Handisi kukumanikidzai kuti kana muchitambira million mopa 100,000. Kwete hanambodaro. Munhu unongopawo zvakafanira. Paunoona pakakunakira.
pasingazokuembarasa, nokuti dzimwe nguva wakapa 100,000 unokwanisa kuembarasa. Uchiri kuti uri pano mwoyo wose. Angada kuti mari dzenyu idzi dzinenge dzichienda kuvafundisi, vamwe hatinganyazoziva kuti vanofamba sei. Naizvozvo pane problem ipapo. Kuti sei kana iwe uchitambira 100,000 usina kereke yako? Are you promoting mamapasta kuti atanga kereke afambise shoko? Don't you think it would be a better way yekuti upote uchipa vanhu vanenge vapedza kuita kudzidzira zveupasta vachienda vachinoparidza shoko kuvanhu? Pana utswere ungokandira one pastor nguva yose uchioccupy zvigaro zvepamberi mumakereke. Vamwe vakavaka makereke dhiri hora kubva kuno kusvikira uko. Isusu vakupedzisira vasina mari tinogara kwakupedzisira uko, hatitombozivikanwa kunzi tinopinda muchechi imo. Muprofita, chechi muprofita ndinenge ndichipinda iyo. Handitombozivikanwa kunzi ndinoexista. Asi ndane makore ndichipinda iyo. Ndakatosangana naye panzira handifunga ndatomboziva kuti ndiani. Akoma ndizvo zvinoita umwari here? Ndozvinoda Mwari here? Inzwai imi vapfumi, inzwai imi vapfumi. Zvakanaka kuti mushandire Mwari. Tangai nhasi nezvandakutaurirai izvi kuti mushandire Mwari nenzira yandiri kutaura kuti mushandire Mwari nayo. Hakuna kereke inofanira kuita vanhu 50 kana 100. Inenge yakurisisa. Muzvinzwa zvandiri kutaura. Kana kereke ikaita varume 50 yatonyanyisa, haichaita. Kereke ikaita 100 yatocrowd ka, yatomvunga. Hazvichaita. Varume 100 kuvakadzi navana vangani. Kana muchida kukeep a respectable figure, makaona kuti kereke dzenyu dzana varume kana kuti 50 zvakwana, ngapachitangwa imwe kereke. Vamwe vanoti kana kasvika 25 chaivo hava kutodimbura kuti crowd yawandisa. Nokuti takaverenga kuti varume 25 vane mhuri dzavo, mumwe chete ane 1 kana 2. No. Takaverenga 3 pamurume 1 chechi yevanhu 75. Vanhu vakawanda iva. 75 iye nemukadzi wake nemwana. Tisingatauriwo vamwe vanenge vachingouya nokuenda tisingazivi kuti ndana. Maona. Asi zvakanaka kuti tizivane patose. 25 families as a church. Yakakura zvisingaite. Kungoshanyirana so, hatipedze kushanyirana. Hatipedze kunamatira kudzimba dzemumwe nemumwe wedu. Tinoita nhamo, tinoita mabirthday, tinoita maweddings. Zvinhu zvinongogara zvichiitika zuva nezuva. Kekuti kana iwewe une muzukuru wako achata, ari kuchata kwakati, watinoziva. Handatichakupawo kamari muchana kekuti uende wakabata uchiti kabva kuchechi kwedu, kabva kune vamwe vatinonamata navo. Kana kune nhamo yekumusha kwako iwewe, zvida ndisekuru wako wafa watinoziva, handichangokupawo tumasendi kuti uende wakabata. Kana mwana wako chai, vanoita mafundraising kuchikoro, vanoita chii. Muruzvinzwa. Kunofiwa kuchikoro kwavo, kunoita mapati. Kunoita mai. Izvo zvinonzi vabereki tipewo mari, tipewo vana vechikoro kana vanouya vachitengesa machokoleti kana chichi. Mari tinoita tose, tinocontributa tose. Totenga machokoleti aya iye unonopa kuchikoro. 25 vanhu vakawandisa. Zvino kana mava 50 matowandisisa ka. Kristu akati garai mumapoka aya 50-50. Vamwe vakavagarisa mumapoka aya 100. Wakavapa zvingwa zvokuti vadye. Zvikanzi zvakavafanira vanokwana. Izvo zvakabva panani. Pane mabhuku 5 aMozisi. Vakadya vakasiya zvimwe. Pakaunganidzwa matengu ehove nezvingwa zvimedu zvakakwana 12 baskets. Zvaikwanisa kana kufidha rudzi rwose rwavaIsraeri. Zvikanzi vakadya panguva iyo vakanga vari 5,000.
Varume, sungai zviuno zvenyu musimbe, imi vane mari. Onai kuti basa raMwari raitwa, rafambiswa. Shoko raMwari ngarifambiswe. Shandirai izvozvo muchiziva kuti kune vanhu vamunopa mari kuti vaite basa iroro. Imi makanzi muhore yakawanda. Handisi kutaura mari yekuromba, ndiri kutaura mari chaiyo chaiyo nekuti mashandiro pamabasa enyu. Kana kuti maitawo mabhizinesi enyu, maita mari zvisinawo kuromba. Ndiyo handi kuti mari ipai Mwari. Vaite sei? Vashandise mari yavo. Wakatarisa kumaBible school, kune maBible school mazhinji vana vari kungobuda. Dzimwe chechi dziri kungofa, vamwe vari kungonojoina dzimwe chechi. Ini pachangu ndiri kudzidzisa imimi kuti mugova mapastor. Muri kuona? Kuti mugova vatungamiriri vemakereke. Naizvozvo kana pane vapfumi pakereke yenyu, hongu pastor angadawo mari dzimwe nguva. Hongu inini semufundisi wenyu ndingade mari dzimwe nguva. Asi makaita zvandiri kutaura izvizvi, munenge mafadza Mwari. Musape fadhini kuchechi. Musape fadhini kuna Mwari. Mungape zvenyu fadhini kwandiri, ndakaenda ndakanotambisa slug or something like that. Asi musapa fadhini kuna Mwari. Ipai nepose pamunogona. Aiwa, Mwari ngaakukomborerei. Jehovha Mwari wangu, ropafadzai homwe dzevanhu vose vakateerera shoko iri, nevanhu vose vadzidza nhasi uno zvokuita pamusoro peumambo hwenyu. Vabudire kunze sevanhu vanomhanya nemoto, kuti vangatsve zvigunwe vasati vasvika kwavari kuenda. Vabuditse nepavanogona napo, vape vanomhanya neshoko. Ritandavare nyika yose. Emi Mwari makanaka, ndinokukudzai madekwana, ndinokutenda. Ndokutendai nechidzidzo chatapa nacho. Ndokutendai neivavo vakanga vakateerera. Vari kupafadzei mumweya, napahomwe dzavo, napamatura avo, napamhuri dzavo. Muzita raBaba neMwanakomana neMweya Anoyera. Amen. Hama vadiwa, kusvikira tichisangana zvakare pachirongwa chinotevera, ndini wenyu muparidzi anoti, rangarirai kuchengeta mirayiro yaMwari. Ndiye Mwari wenyu woga. Mushumirei, mudei nomwoyo wose, mupei iye, mupei zvakafanira zvaanokumbira, mupei rukudzo. Musafugamira Mwari. Zvikanzi mukadzi angaita varume vaviri, ndotsika dzenyu dzechishonati, asi murume angaita vakadzi vakawanda. Naizvozvo Mwari angada kuti imi muve nezvimwari zvakawanda here, kumusheya nezvimwe zvimwari. Hazvirambisi here izvozvo? Ipai Mwari zvakafanira, mumupe rukudzo rwakafanira. Musakudza zvimwe zvinhu saMwari. Ziva kuti ndiMwari wenyu wakakusikai, ndiye uri pamusoro pezvinhu zvose, ndiye wakaita zvose. Chengetedzai masabata norunyararo norugare, nokuti wakakupai ayo kuti chive chirangaridzo nechiyeuchidziro nesaini yekuti ndiye Mwari anokuitai vatsvene. Kudzai baba venyu namai venyu, kuti mazuva enyu awedzerwe panyika yamugere. Rangarirai kuti baba venyu namai venyu ndo vakatanga kuona Mwari, ndo vakatanga kubuda muchizvaro chana baba vacho namai vacho, vakava pamberi paMwari. Naizvozvo vanofanira kunge vachikudzidzisai zvinhu. Mukure vakangwara, mune ruzivo rwaMwari. Muregedze kuita zvinhu zvose zvinokuvadza hama dzenyu pamweya, kana zvinokuvadza Mwari wenyu, zvakaita sokuba, sokuuraya, soupombwe, sokureva nhema, soruchiva,
Mwari ngaakukomborerei kusvika tichisangana zvakare. Amen and amen.